Leonard Liaya ndenge ndakamira sakansela wemuward 1 bato reZANU-PF. Saka chakasiyira taipuwa chibhorani napresident chinova good move yakatira nenyaya yekunetsa kwemvura kuita macity councils edu mvura iri kuti ikauya inouya yakasvipa, sometimes haiuye. Saka tikazowana alternative yechibhorani. Chibhorani ichi kana nguva ino yezhizha ino chinozara zvokuti chinotomborasikira. Saka hakuna ishu iri kutaurwa. Kune vamwe vari kushandisa social media zvisiriyezvo vachiti mvura iri kunyimwa vanhu. Panapa panyimwa vanhu mvura. Munhu wese anopuwa mvura. Chisingangodiwe panonzi wanyimwa mvura vanenge vatumira tuvana tudiki. Tuvana tudiki tiri kutambisa matepu. Tinoshandisa mvura totangodirana. Panoona ndipo vanozoruza mapaipi matepu edu aya. Saka vanoona nezvepachibhorani vanonzi VAGARI vakati no, isusu ngatingoti vana vadiki havabvumidze kuuya pamvura. Saka ndo panozonyekwa kunzi vanhu vari kunyimwa mvura. Okuti hapana kana munhu anonyimwa mvura. Chibhorani ichi nguva ino yezhizha yekunaya tinochivhura na6 am tochivhara na2 pm. Vanhu vanenge vachera mvura. Kana pane anenge ashota mvura anotoenda paVAGARI otononoka geti opiwa mvura. Okuchitira zva zvatomboitika zvokuti tingati pane akamvura wanyimwa mvura. Uno muchitungwiza dambudziko remvura ritoriko zvokuti apa masvikanyi amasikati vanhu vasisipa nokuti vanhu vamwe vachera. Asi mungava ari makuseni paipa mungava atomboti mawaya makuseni kutanga na9 kusvika na11 pane queue zveshuwa. Asi nenyaya kuti mvura yacho inenge irimo inokwanisa kuwana munhu wese. Dambudziko rinotoita kuti vanhu vazare panapa inyaya kuti mumatepi kune mamwe maarea akafanana needu iyi Old St Mary's mvura sometimes haitouye pamwedzi inogona kuuya kana ka1 kana ka2 ofuchi inogona kuuya pakati peusiku kuma12 kuma3 yoenda zvokuti vanhu havambokwanise kuwana havakwanise kuwana mvura. Kune vamwe vanagogo vanenge vaneta kuti vamuke vachere mvura kausiku iwo hazvibudi. Saka munhu anopedzisira atoti hano ndozongoenda pachibhorani. Saka ndo paanozouya pachibhorani pachona munhu anozouya pachibhorani pachona palaini paipa handiti auya pachibhorani palaini anotora hake nguva refu asati apinda kuti 10 yake isvike kuti achere but munhu wese anozosvika pakuchera mvura. Saka vanhu vachizoona vanhu vachipfuura nemota pane vamwe vanotopfuura vachitotora makamera zveshuwa otoona kuti munhu abudisa foni atora kamera aenda nemota yake. Time unozoona pasocial media nemazuva ano social media iya unongona munhu atouya kusangana foto rako riri pasocial media chinzi Chitungwiza crisis nyaya yemvura. Inyaya iyoyo kuti matepu hamuna mvura. Asi dai matepu muine mvura chokwadi panapa yainge ingo second alternative yongoti munhu pamwe haadiwo tap water nenyaya kuti tap water yedu haitrustiki but apa munhu wese anochera mvura. Kana mukatarisa izvozvo munhu wese arongouya achitovhura tap achita achichera mvura achienda kumokani. Wepera pasaka paoma mvura inetsa panotanga kuchera bhaketi 1 pese tikwana. Saka toda zvibhoro zviwedzere nokuti chinotibatsira. Uzabvira pachakaiwa pane matambudziko mutana hatina dambudziko ratakaona. Ndombokusaitaiiro zvosikuitira uzveni hapana kuyajozeya takakutaura kudhara kuti dambudziko rechirwere chekolera rakamira vanekorera varikuenda kuona asi panapa pasati pabatwa zvechimo chemabhuru aya mashoma vanhu vamunotakawadza zvingaiti uona kana mangurumire chemunhu hamuna bhuru vanokusesa bhuru ukaona kusaidi kwesoko zvingezingoa kuseka zvavanda vamanyamba vanachera kuti bhuru pana saka pana zvibhuru zvavo zvikwa zvidzezveru zvikangoita kana kuti 10 communities okay vanhu kwasa kurarama kazvanakwerekorera zvitibati hakuno mvura inopera katipamukuita zvipanapane aifana kudzikiswa mvura ichipone chiwanda kanaaacheunyongoti mavhongawe. Tinodzivisa dambudziko rekusangana nevagari rekushayikwa kwemvura. Idambudziko guru rinotishungurudza sechitungwiza municipality. Nyaya huru ndeyekuti sekanzuro hatina patinoti apa ndo patinowana mvura. Hatina yatingati pachirungu our own source of water. Tinotovimbawo nemvura inobva kucity of Harare. Saka pamvura inobva kucity of Harare pane matambudziko anenge achiwanika. Sekuti gore rapera paranga rakunopera
muna zvita plant inopomba mvura kuchitungwiza yePrince Edward yakambomira kupomba mvura nekuda kwekuti mvura yanga yadzikira mudhamu, uyezve panochengeterwa mvura panga paoma. Dambudziko iroro takafamba naro kusvika kupera kwaDhisemba. Mukuzotanga kwaita gore rino ritsva, plant yePrince Edward yakabva yatanga kupomba mvura zvakare. Asi mukupomba kwayo kuita mvura tiri kuwana mvura inosvika 14 megaliters, an average of 40 megaliters per day, inova mvura isingazokwanisa kugutsa mugari mwese muchitungwiza. Asi tine chivimbo chekuti izvi zvichashanduka, pachava nemishandu sezvo Prince Edward yatanga kupomba mvura zvakare, uyezve tichitarisa kuti mvura yakanaya zhinji munguva yapfuura, tichaona vagari vachiwana mvura yakawanda. Tine vimbowo kuti nekufamba kwenguva tichaunza dzimwe nzira kuburikidza nevanhu vanoda kuita mabhizinesi muchitungwiza. Tichavandudza kunyange nyaya yemvura iyi, vazhinji vagowana mvura mudzimba dzavo. Tine chivimbo chikuru kuti kana zvichinge zvaitika izvi, kunyange pamatepi pachange pachibuda mvura zvisina kunetsa.